Saka iwewe kana uchida kufa, ita zvauri kuita nanyasha. Muupenyu vanhu vanodada nezvakasiyana-siyana. Vamwe vanodada nemishonga, vamwewo vanodada nebhaibheri nekunamata, vamwewo vachiti aiwa isu tiri vekung'anga. Tisingapedze zvedu nguva, tine vanonzi mainhutsve vanogara ivo kumvurwi, vari kudada ivo nemushonga wavo vachiti vanokwanisa kuuraya mukoma McDonald, nekuti mukoma McDonald vari kutamba nanyasha zvisirizvo. Asi zviriko here zvevanhu vanotodada neuroyi? So mhuri yeZimbabwe, ndisati ndakupai nyaya yaamainhutsve namukoma McDonald, ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinouya nawo pano zuva nezuva. So mhuri yeZimbabwe, ngatinzwei nyaya yamainhutsve vachiudza ivo mukoma McDonald. So kana tanzwa tozodzoka kucomment section tombozeya tichionesana kuti zvakamira sei, munozvionawo sei. Iwe shamwari, ini ndinonzi amainhutsve, ndina mbuya vaNyasha. Nyasha inherera ana amai. Saka iwewe kana uchida kufa, ita zvauri kuita nanyasha. Kana uchida kuti ndikuuraye, imbobvunza, imbofeya kuti mumvurwi mune vanonzi amainhutsve here. Ini ndinouraya, handisi kutozombokuregerera, ende uri kutoenda pasi. Ibvo waudza vabereki vako kuti mukandiona ndafuma ndakafa, ndaurayiwa naamainhutsve vandiporomisa kuti ndiri kukuuraya. Wakapusa stereki, wazvinzwa? Unoda kukanganisa mwana wechikoro? Iwe wati unonzi Ronald Gwaze, McDonald Gwaze, urimbwa inomuswe, satanyoko. Ndoda kukuuraya, ndokukukwirira pamusoro pegomo kumakwiro, ndoda kutokuuraya chete, ndokuti ndizvipedze, ndinotokuuraya, uri kutoenda pasi. Enda uri kufa wambopenga, uchapenga 6 days, wazvinzwa ka? After 6 days, uchatanga kubreedha mututu, obva wazotanga kuchema nomusoro, haumuke. Ndakupa warning, ende ndiri kukuuraya, handisi kukunzwira tsitsi, because wandirwadzisa.